vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 33 years ekuberekwa, so ndakabvawo mukubatsirwa mwana kwangu, but mwana uyu tava kutomushandisa for my rituals. So ndichizozvara mwana uyu, it was because of the good treatment yandakapiwa nemurume wangu mushure mekunge ndasanganawo naye under very funny circumstances nemurume wangu. You won't even believe it kuti takatosanganawo mugrupu repono chairo. Inini at that time ndainge ndiri kuZim, upenyu hwainge hwakatongooma, ndainge ndagara zvangu ndiine vana vangu vaviri, so ndakabva ndazongopindawo mune rimwe grupu remalinks ndichingotsvakawo zvinondivaraidza, pakabva pazotumidzirwa malink, saka ndaingojoina ndobuda, then ndakazoti ndajoina mune rimwe grupu ndikaona kuti kuingwawani zvarainge riri grupu repono, but vainge vasina kunyora kuti rainge riri grupu repono, but ndakazongotanga kungodownloada mavideos ndichitonakidzwa nemavideos aya evanhu vainge vachiita bonde. Later on ndikaona kuti kadhata kangu kainge kava kutopera, ndokubva ndazobuda, saka ndakangoti ndichingoti exit ndikatoona kuti ndainge ndateverwa noumwe munhu kuinbox iwo uyo ainge arimo mugrupu imomo. Akabva azozviintroducer kwandiri, ndikabva ndati send me your pictures ndisati ndakubloka. So muchinda uyu akabva azonditumidzira mapictures ake, ndikatoona kutoti koinga wani zvaatori gentleman plus South African number, ndikatoti ndotombodyawo maranzi pano. Ndikabva ndamutumidzirawo angu mapictures tikatotanga kutonakirana paya tichitofarirana, ende rudo rukabva rwatotsva. Then the guy akabva ati iye it was already too late, he wanted me, ainge achitoda kutoti ndinge ndichitova mukadzi wake. Ndikati like seriously, but pasina kana 2 weeks ndainge ndatobvutwa, ndatobiwa, ndava kutogara nemukomana kuSouth Africa who is still my current husband. Ndakati ndasvika kuno ndikatoona kutoti munhu atori serious nezvangu, but ndakangoboekana because pandakasvika kuno kuSouth Africa kunzvimbo kwacho kwaaigara ainge ari mahwani mukoma, handidi kukunyepirai. It was just that because of my love for him, but kwainge kwakadhakwa, kwaiva kunzvimbo kwekuti kwainge kusina magetsi. You can just imagine munhu kana achigara kunzvimbo kusina magetsi muno muSouth Africa, mvura chaiyo taitota yekutotamburira kuwana mvura. The life was just hard. Apa kuma area kwacho zvimapiece job zvaainge achibata, murume aitoti kana akauya akabata maybe kana 100 rand mumba maitotenda Mwari. Ngoma nashi apa ndainge ndofunga kuti zvino vana vandakasiya kumusha uko naamai vangu vachaita sei, because upenyu hwacho watairarama wainge husiri nyore. Kutoti munzi mabhadhara rent, murume aizongoita zvekungojumawo mapiece job at the last minute, kurakidza kuti kunzvimbo ikoko kwainge kwakadhakwa. Rent yaainge achibhadhara yainge iri 250 rands, but 250 iyoyo it was not even affordable. Murume manje ndopaakabva azoti iye ainge awana basa somewhere else, saka ainge ava kuenda achinoshanda because ainge ava kushanda nomumwe mudhara wemuno muSouth Africa, but aita zvekuvaka. So vakazoti vaenda kuya pakunodzoka, murume wangu akabva andiudza kuti pavainge vakaenda kune kumwe kumaruzevha vachinovaka ainge akataura neumwe uko, but at that time haana kundiudza kuti yainge iri n'anga. Akangonditi pane vamwe gogo vandakataura navo vanobatsira sei ikoko ivavo. So ndakatofungidzira kuti muprofita, ndikati so iye akati ainge akaudzwa kuti aifanira kuti ainge achiuya kuzogezeswa munyama uyo waainge ainawo waifanira kuti unge uchizogezwa. So ndakabva ndazongomupa mvumiro ndikati it is fine, you can go. Ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda maprofita. Akazoti adzoka, murume ainge aine mari ainge ainayo. Ndikamubvunza kuti naimi mari iyi yamuinayo maiwana kupi, hamuna kubira vanhu imi here? But murume akabva ati ainge apiwa mari iyoyo as a gift. Chakandinetsa ndechekuti akati adzoka nemari iyoyo, mari yacho akati taisafanira kuti tinge tichiishandisa, aifanira kuti ange achizomirira munhu wake ange achizomuudza kuti chishandisa imari. Mukomana ashi mumba makapinda imwe nhamo. You can just imagine kuti semunhukadzi uchiziva kuti mumba mune 4000 rands irimo, but 4000 iyoyo inenge ichinzi haifanira kuti inge ichibatwa. Takasvika
pakurarama upenyu hwekuti taiti kana ndikabika sadza tisina kana mari yekunotenga kunyange zai zvaro, then taibva tangotenga zvima-knickknacks zvainge zvichiri kuita ma50 cents, then tobva tadzoka ndobva ndatobika ma-knickknacks iwayo, kutomarosta ma-knickknacks iwawo ndotomakanda musupu, ndo atainge tichisevesa nawo sadza upenyu hwakaoma. Then takazoti this was I think after about a month, murume manje one day akangobuda early in the morning, haana kumbondiudza kuti ainge aenda kupi. Ndakangofungidzirawo kuti zvimwe kuda pane kwaadanwa kumapeace job. Apa ndakaswera musi wacho iwoyo ndisina kana chandainge ndadya. Ndakazoti ndoziya manje ndikati ini hangu mari iyoyoka vanozotondirova, ndava kutotora kana 50 rand ndinge ndichienda kunotsvaka zvokudya, because ndaziya nenzara ndaita kunzwa kudedera ndichinzwa kuti hapana pandava nenzara. Ndakati ndatsvaka mari iya ndikaishaya, ndichiri kutotsvaka mari murume ndopaakabva atodzoka, but pandakadongorera panze ndikatoona kutoti murume ainge aine imwe motikari yaainge ainayo chipikup. Ndokubva atondiudza kuti rongedza hembe tinofanira kuti tinge tichitobva pano izvezvi. Ndikati like seriously tiri kufanira kuenda kupi? Then murume akabva andiudza kuti ainge awana imba mutown. Ndikati paripo. Ndokubva tangotorawo zvimwe, but zvizhinji zvacho aingoti siya, handidi kutakurana nemweya yenhamo. Saka takangotakurawo zvinhu zvishoma, ndokubva taisa muchipikup chechiya motikari, ndokubva yarohwa paya, ndokubva tatoenda mutown. This was my second time kutopindawo mutown, because upenyu hwainge hwakaoma. Taitoita grocery shopping yedu pazvimaspaza shop, waniko tava kutodarikira mutown. Ndisu uyo takatonanga kumasuburbs, ndokubva atonditi kuno ndokwatava kugara. Sezviya zvandakakuudza kuti ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichigara munzvimbo inenge iine runyararo. I felt so excited. Ko ivo mufaro wakazova naamai vangu. My mom was so happy because ndakazovatumidzira mapictures. Pose apa ndaingowadza kuti mama zvakaoma, zvinhu zvakaoma kunoko, even though ndaivatumidzira mapictures anenge aine mafirita, but mubereki wako I'm sure kuti anenge achitoona kutoti mwana wangu panzvimbo paari it is very tough. Mama, I then told her kuti mama zvaita nkwasha wenyu awana basa. I was even lying to my mom. I didn't even know kuti murume basa rainge ramupa mari rainge riri basa rei, but ndakangovanyepera ndikati mama, kunoku your in-law nkwasha wenyu awana basa, awana basa rine mari. Ndokubva ndavatumidzira mapictures of the place where I was staying. Ndakatogarawo pabalcony. Mama vangu vakafara zvisingaiti, vakati ndo zvandaikwirira kamakomo izvi ndichinamata ndichitsanya. Aiwa, Mwari vakanaka, Mwari variko, Mwari vakatendeka. Ndakabva ndaona kuti mari yakanaka, because pasina kana mazuva ndainge ndatosimba kane, skin yainge yava kutoglowa. Ndakabva ndatomboita nguva ndisingabudi kana panze, ndisingadi kana kuona zuva, ndichiti ndikuda kuti ndinge ndichimbomenyekera, ndinge ndichinyatsokuzooneka kuti uyu skin yake mukadzi uyu ndewe kumaSuburb. Then murume manje akabva azoti kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichimuzvarira. Ndikagoti ko ndingagotadza kukuzvarira neiko nhai murume wangu? So takabva tazotanga kuzama kuti ndinge ndichibatira pamuviri, but zvakambotitorei kanguva. Then last year ndopa ndakabva ndazobatira pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri ndokubva ndazozvara mwana wangu. This year ndakazvara mwana wangu musikana. So murume manje ndakati ndazvara mwana wangu musikana ainge ava kungopota achinditi uya tinamate. Saka muapartment matinogara we have a 3-bedroom apartment. Pane imwe room iyo yaakati room iyi ndo office yangu, because at that time aingonditi ndinoshanda painternet. I never bothered him kana ari muoffice make. Saka akazotanga manje kundidana muoffice make. This was after ndazvara, achiti uya tinamate. Saka ndaitoendawo ndotopfugama tobva tatanga kunamata, but inini ndindezotoona kuti ndinenge ndichinamata ndiri ndoga, iye anenge ari very quiet, too quiet, until azoti one day mukadzi wangu, there is a story that I want to tell you, but please do not panic, because zvose ndakaitira kuti iwewe unge uchizoenjoyawo life semaenjoyero auri kuita. And
kana tikashanda tose tikabatsirana mukunamata, then we are going to enjoy life kusvika tichizochembera. Ndikabva ndati I am willing to do that my husband. So akabva azonditi ipo paya patainge tiri pakati pekutambudzika, ndakati ndakakutarisa one day when you were fast asleep, ndikabva ndati nhai Mwari, nemukadzi uyu wamakandipa akanaka kudai, madii mangondisanganidzawo nemunhu anokwanisa kundibatsira. Ndo pandakabva ndazowana peace job, tikabva tazoenda kuya kwatakaenda tichinovaka. Saka ndakabva ndazoenda pamba pakugovaya, andainge ndotoboekana because that story ainge akandiudza kuti akasangana nemunhu akamubatsira. But manje pandakazoshamisika, munhu ainge ava kunditi manje munhu wacho akandibatsira haasi muprofita. Iyi mukoma munhu akabva atondiudza kuti ndakabatsirwa nen'anga ini, unfortunately my wife ndakabatsirwa nen'anga. Saka n'anga iyi yakandipa mushonga. So iwewe at that time pandakakurakidza mari yainge isiri mari, but wainge utori mushonga unongoshanduka kuita mari. Ndokusaka paya ndakakuudza kuti usazotora mari iyi uchiishandisa, ende ndokusaka mumba takazomborohwa nenhamo tichitorara tisina kana chatainge tadya. Yainge iri nhau yekuti mushonga iwoyo waifanira kuti umbotanga watitambudza. Kana watitambudza kudaro, then wobva wachizotanga manje kutipa mari. Ndakabva ndatanga kuchema, but murume akabva ati ndisachema nekuda kwekuti ndo zvainge zviripo. Apa ndakatanga kufunga kuti zvino amai vangu with the way that she was happy kuchechi, mufunge zvenyu, vainge vakatoita testimony, vakatikumbira umwe munhu kuti ange achivarekodha vachipa testimony. Ndikati apa I'll be humiliating my mother kana ndikavaudza kuti kunoku mama, you were only celebrating for urombwa hwemukwasha wenyu. Then I just chose to go ahead with my husband's plan because amai vangu ndo vandisingade kuti vange vachizoziva kuti upfumi uko watava nako upfumi hwacho ndehweurombwa. So I just chose kuti zviri nani azvo kuti ndinge ndichingoita zvaindainge ndaudzwa nemurume wangu kuti ndinge ndichiita. So zvatakazotanga kuita inini nemurume, murume akabva azondipa zvimwe zvimicheka zvitatu. Munoziva kune zvimicheka zviya zvatinoshandisa sevanhukadzi zviya zvakaita soft, kana panguva iya yekuti tinenge tapedza kuita bonde then wozozviwaipa nazvo. Ndo zvaakandipa zvimicheka izvozvo, but zvimicheka izvi mukoma zvinogara zvakanyorova at all the times, nguva dzose zvinogara zvakanyorova zvimicheka izvozvo. So ndo zvaakanditi kana mwana akazvimesa, like kana akaita poo paya, ndinofanira kuti ndinge ndichimuwaipa nazvo zvimucheka. Chinondishamisa mukomana ndechekuti kana ndikawaipa mwana wangu handiti mushure mekunge aita poo, then ukazotarisa pachimucheka cheche unoona chinongoramba chakachena, chinenge chisinganhuwi, chisingaiti sei. Then kana ndapedza kuwaipa mwana ndinobva ndatozvipeta ndobva ndatozvipa murume wangu, iye amene kuti anozvichengetera kupi. So recently I have noticed kuti mwana wangu pasikarudzi yake pava kuita sekunge pari kukwatuka like mwana ava necondition yaye inonzi eczema. Takatomboenda kuchipatara then havana kana chavakaona. So this means kuti inini ndini ndega ndiri kuzviona. Then I spoke with my husband ndokubva angoramba akanyarara. So ndakazomubvunza kuti kowai uri kuramba wakanyarara my husband? Then akabva azoti kwandiri, mukadzi wangu, it is a long story but I will tell you in time. Murume akazonditi mwana uyu mukukura kwake achakura asina sikarudzi because iye mwana wedu uyu mwana anofanira kuti ange achizova mukadzi wechikwambo. Like ndo zvandakaudzwa nemurume mukoma. Saka kuona kwese kwandiri kuita sikarudzi yake ichigara yakakwatuka, hanzi ari kukwaturwa nemushonga uyo unenge uripo pazvimicheka zviya zvandakapiwa nemurume wangu. Saka ndo zvinomukwatura skini yake yepasikarudzi yake. Saka ndo mhikowo dzatiri kuita pamwana wedu. She is still an innocent baby, but this is what we are already doing. Zvinhu zvinondirwadza. Kana iri mari here, aiwa mari, murume ava nemari, kunyange motikari yaakati ari kuda
kunditengera muna August, because muna August ndo mwedzi wandakazvarwa. That is when I'll be having my birthday. Saka akanditi, I am going to buy you a car. Akati, no need to surprise you because you already know kuti this is what I am going to do. Saka I'm going to own my first car muna August. Akangondibvunza kuti unoda motikari yemhando ipi? Inini hangu favorite car yangu kubva ndichikura Benz. Saka akangonditi, I am going to look for a car for you. So far akandirakidza mamwe mapicture emotikari dzaakati anokwanisa kunditengera, but most of them ndinoona sekunge dzakashata. Akanditi, I am going to buy that car for your 34th birthday. So mukomanashi, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Inini nemurume wangu tiri kushandisa mwana wedu for my rituals, mwana uyo wandakazvara iro gore rino. Zvedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu, hanzi handishandise mawaipa kuwaipa mwana kana akazvimesa apo, but ndine zvimicheka izvo zvandakapiwa kuti ndinge ndichiwaipa mwana, but chinondinetsa ndechekuti zvimicheka izvi zvinongogara zvakanyorova. Kunyange ndikawaipa mwana kana aita poo paya, hautomboone kuti chimucheka ichocho chinenge chasviba kana ukamuwaipa mwana, but chinongoramba chakachena at all the times. Saka ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, kwokuzoti hanzi sikarudzi yake ichazosvika pakudonha zvekuti achakura asina sikarudzi. Naimi, just imagine the pain that this young girl will go through when she will be growing up, achitoona kutoti handina sikarudzi. Hanzi the reason as to why sikarudzi yake inofanira kudonha, it is because achazova mukadzi wechikwambo, a spiritual husband. Saka ndo zviri kudiwa nespiritual husband izvozvo. Apa madoctors havana kana chavari kumboona, vari kungoona mwana aine normal sikarudzi, private party yake isina kudamejeka, yet iri kugara ichingokwatukwa slowly but surely. Pakaipa rekedzai tibva toenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipawo advice. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai ane makore 28 years ekuberekwa, so ndiri musecond marriage. Apa nemunhu wacho wandava kugara naye hatisati tatombobvisirana kana mari. Pari zvino anongoti zvinhu zvakaoma, kana ndikamuti please endawo unge uchienda kunondibvisirawo mari, anongoti zvinhu zvakaoma. As you can see, I am just managing kuti ndige ndichikuchengeta tigerewo kunoko kunyika yavatorwa. So nyaya iripo mukoma ndeyekudai so, uyu murume wacho wandigere naye aiseti kana akatsamwa aiwanzo kundituka. So recently zvakaitika ndezvekudai so, akarara asipo pamba, then ndikabva ndazomubvunza kuti ko wainge uri kupi? So iye manje anoita zvemagetsi, akabva ati vainge vakaenda kupeace job but vakabva vazononoka kudzoka. Ndikabva ndamuti naiweko ikoko kwacho kwamakaenda wakatadza kana kungondifonera here? Akabva ati foni yangu yainge yadzima moto apa kwainge kusina magetsi. So later on hangu I discovered kuti chainge chitori chokwadi mushure mekunge ndataura nevamwe vaanoshanda navo, zvikare nevakadzi vevamwe vaanoshanda navo. So mukomana achini ndakabva ndati it is fine, I know kuti mainge muri kubasa. Munhu ndokubva atanga kupopota. So ndakangomuti sorry, ndikatofungidzira kuti nyaya yainge yapera, but mukomana achi that night ndakati ndakarara ndakangonzwa ndava kupindwa nechando, kumuka kudai ndainge ndadirwa bhaketi rose remvura. So mukomana achi handizivi kuti murume anokumirira kuti unge uchizotanga warara obva atora bhaketi rinenge rakazara mvura obva akudira mvura iyoyo wakarara. Is he a good husband, kana kuti must I just walk away with my life? Haisi sign yemunhu ari abusive here, zvinoitwa nemunhurume here, kana kuti zvinotarisirwa kuti zvinge zvichiitwa nevanhukadzi, zvekuti unochengeta grudge rekuti unozotaimira mukadzi wako paya paanenge arara akadii kungondirova zvake, because anotoziva kuti inini there is no way yekuti ndinokwanisa kurwidzana naye. Handikambofi ndakaita simba sesimba raainaro. Why is it akazosarudza kuti ange achizondidira mvura ndakarara? Saka ndinokumbirawo maadvices kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakadirwa mvura ndakarara
ndakadirwa mvura ndakarara nemurume wandigere naye. Saka ndiri kumbirawo maadvices enyu kuti pane marriage here apa kana kuti zvakatongodhakwa. Pakaipa, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.